Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kukuchingamidza ekwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakucha kukutendai netsigiro yese yamuri kutipa tikuna muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare ndofunga pane nhau zhinji dzatinokupai pano vazhinji munoona nhau dzekumatare kwana chief vazhinji munoona nhau zvakare dzekumatare ana sekuru nana mbuya vanoita zvechivanhu nhau dzekuprison nhau dzatinokupai dzemacomrades akarwira rusununguko rweZimbabwe asi nhasi ndauya zvakare nenhau dzatikambokupai kumashure uko vazhinji mukati aiwa ichi chirongwa chiri kutidzidzisa idzi nhau dziri kuita kuti tigamuchire zvinenge zvabuda pautano hwedu. Nasuno ndadaidza baba vandigere navo pano vanonziwo baba Stanley Sibanda kuti vatitsanangurire nhau ine chekuita nekurarama neutachiona. Regai ndinzwe kubva kuna baba kuti pavakatanga kuziva kuti iko zvino vakurarama neutachiona hweHIV hama neshamwari community vavakidzani vakavagamuchira sei nedanho kana kuti nedambudziko vakanga vasangana naro. Baba Stanley Magadi. Tribute Magadi. Aiwa ndinani kuri sei kumba? Kumba kuri nani awo. Naika. Ndekupi kumba? Kumba kudziwara sekwa. Mu Harare. Kudizetu. Kudizetu. Naika. Nizona ndakakutarisira njiti zvimwe muchauya ndatodza vanotaiwa. Ndichange ndina baba Stanley zvino ndaona zuva rapera. Mabasa acho akazowanda saka ndakazobatikana but nhasi ndauya. Naika. Aiwa tinotenda Mwari. Kumushande kupi baba Sibanda? Kumusha kuBulawayo. Wadarika Bulawayo kune kunonzi kuCholocho. Okay. Ndo kumusha. Zvimapedzera kuenda rini kure ka uko? Ya kure nemabasa aripo kuzoenda ikoko unotora nguva. Zvoti matone makore kamusina kumboenda. Anosvika iwo 2. 2? Saka maChristmas mukutambira kupi kana musiri kuenda kumusha? Muno muHarare. Oh. Aiwa zvinotendwa. Muri nyakura sei baba Sibanda? Ndine vana vatatu. Vasikana vairi nemukomana mumwe chete. Okay. Bekutanga vacho ma-twins. Wovavira? Mukomana nemusikana Se vanhu uchiti ukavabvunza kuti mune mhuri yakura sei unongotara zvevana komudzimai? Okay. Amino mudzimai sei achikanganikwa unongonzwa kuti ndine vana vatatu asi mudzimai haatauri nezvake ipapo. I think understanding dzedu ndezekuti kana muchitaura zvemhuri muri kutaura vana. Ko mudzimai haisi mhuri yenyu? Mudzimai yese mudzimai wangu andirambe asi maybe anoverengwa kumhuri kwake kwakazvarwa. Aya mhuri yenyu kaimba munomutora mamati mhuri yangu tanyama imwe. Imhuri yenyu. Ichokwadi ichocho. Ndo zvinhu zvatino sometimes zvatisingatarise kana chipindura. Tinongotarisa kuvana. Makore makore mangani? Ndane 49 years. Okay. Aiwa tinotenda Mwari. Ndoda kunzwisisa baba Sibanda. Nyaya todatora nezvayo iri sensitive. Asi nhau dzekuti dzinofanira kutaurwa nezvadzo. Zvichida dzinotobatsira umwe munhu agere kumba mumwe ari kutoshushikana kuti zvadai ndochiita sei. Hande musi kana kuti zuva ramatanga kuziva kuti iko zvino ndakurarama neutachiona hweHIV. Zvakafamba sei? Like that was 2005. Okay. Ndiri kuBulawayo. Ndaiperekedza sekuru wangu vairwara. Zuva racho iroro takaenda kuMpilo hospital. Ndofunga nguva yacho iyoyo nyaya dzeHIV and AIDS dzadzichiri dzishoma ende nyaya dzestigma and discrimination dzadzichakawanda. So pandakaenda ndichiperekedza sekuru pana doctor vanga varipo kuchipatara kuMpilo hospital vaita zveOI clinic. OI clinic ndio yatinoti opportunistic infection clinic inotarisa nezvezvirwere zveHIV. So ndaperekedza sekuru vachirwara vakarapwa. Vapedza kurapwa doctor ivavo vanga vari murungu vakandidedza muoffice mavo tikagara tiri 2 vakati wauya waperekedza sekuru but pane zvandoda kukukurudzira. Dai ndandiri iwewe ndaienda kunoongororwawo nenyaya kuti pane zvandaona kwauri. Okay. So shoko iroro ravakataura iroro rakambondibata mazuva ekutanga but pandangaenda kumba ndakafunga nezvaro. Patakazodzoka futi chiperekedza sekuru ku next review date ndakabva ndakumbira kuti ndikumbire mumbonditestawo. Ndo pandakatestwa ipapo ndikabatwa HIV positive. That was 2005. Mama ni makore mangani by then? 2005 kuva 1976 ndingati ndandine mangani ma 20 something ipapo. Basi chikoro mama topedza mama kuto. Chikoro ndatopedza ndatomboshanda. Okay.
maenda kunotestwa chiremba vati mukomana takubata wa HIV positive makanzwa sei panguva iyo? Ya nguva yacho iyoyo nemashoka aitaurwa nevanhu ndingati zvairwadza zvaityisa ndakatombotya ndikatadza kurara mazuva acho iwawo ndaudzwa mashoka akafanira iwawo ndikasvika pakurwara futi ndowatinoti ma-opportunistic infection ndakumaziva izvozvo kuti anozi ma-opportunistic infection but time yacho iyoyo ndandisingazizivi zvirwere zvinotora mukana kuti immune system yako yadzikira zvabva zvakubata ndowatinoti ma-opportunistic infection ndo zvakabva zvandibata time yacho iyoyo ndikarohwa neatinoti herpes opportunistic infection ikandowa inorohwa one side yakandowa side 1 so ezvi kudhara waiti ukabatwa HIV positive zvasiyana nemanje kuti ukabatwa HIV positive nhasi unogona kutotangwa pamishonga nhasi kudhara waitwa ma-counseling session aisvika 4 yainzi iyo basic 1 basic 2 ARV 1 ARV 2 woita 4 kutozotangwa pamishonga uye vaiongorora vanoti CD4 count kuti vaone kuti level rairi munhu yakakodzera kutora mishonga here saka time yacho iyoyo yakaonekwa kuti level rangu re-CD4 ranga risati ndandisati ndakukwanisa kuti ndipinde pamishonga kana ndisingakanganisi yainzi over 500 CD4 haupinde pamishonga but kana yakuma 250 kokulesi ndopaunenge wakupinda pamishonga saka ndakupinda pamishonga time yacho iyoyo but nenyaya yekuti ndaifungisisa stereki ndikarwara ndakazopesera ndasvika level yo ndadzikira immune system yange yadzikira ndomba ndakazotangwa manje pamishonga. That was 2006. Handi pa 2005 masoenda mega manoudzwa onzi ndozvapo kuzvigamuchira kwanetsa makamunoudza sei vabereki botozozi kuma 25 26 years kwamama uko kuma 22 23 zvinhu zvinonetsa simukomana kusvika kuna baba kana kuna amai kuti ndozvataurwa nachiremba makavazivisa sei vabereki? Ini vabereki vangu nguva iyoyo vangu vashaya vese but munhu wandandinaye ndisekuru nedzimwe hama dzimwe ndaifambidzana nadzo so zvandakaona time yacho iyoyo ukaudza vanhu status iyi yakafanira iyoyo turi HIV positive vanotanga kakusema kakusarudza ndakasangana naro dambudziko iroro handizokwanisa kuti nditaure panapa kuti ndinhingi but ndakasangana nazo kuhama dzangu chaizvo kusvika kuna mainini wangu chaiva munin'ina wamai wangu vakasvika pakundisarudza but nekuramba chidzidziswa tiri kuMpilo hospital ndakadzidza zvakawanda zvekuti ndakazopesera ndaimprova pandakazotanga kuiswa pamishonga ndandaimprova. Hande masaridzirwa maitwa nehama tisingataura kuti sisi Beatrice mukomaningi maisarudzwa sei chamaiona kuti zvandanga ndiri sati ndatodisclosure nemabatiro andakuita zvino zvasiyana maibatwa sei neveugara? Ndikataura ime scenario yakachika that was before ndisati ndapinda pamishonga ndataura status yangu pane pandakaenda ndambogara briefly na mainini wangu so tagara ikoko nekuramba nchirwara nekunzwa nezvestatus yangu vakabudisa shoko rekuti taona kuti ukafira pano tinopiwa mhosva nehama dzako saka tati bheta uende unogara nehama dzako dzekwababa ukafira ikoko zviri nani havazokomplaina stereki saka ndakazoona kuti ndo yemistigma iyaya inogara chitaurwa iyaya but vazvikavhiridza kuti vaite kunge zvinhu zviri zvinozonetsa but iri nyaya iyo yestigma yekuti vanzwa status yangu. Toziva kuti even kare kako takangokura tichinzwa mazwi anashura matongo ndofunga ndo nguva yacho yainyanya kushandiswa mazita aya hapana here mamwe emazita amakambodaidzwa nawo panguva iyoyo mushure mekunge vanhu vakuziva dambudziko ranga rakuwirai? Aitaurwa mazita iwawo tainzwa akawanda ari mubhazi nderimwe zita raitaurwa iroro kuzinzi ari mubhazi pane ma-lymph nodes aibuda munomu ndo vaitarisa kakawanda kacho vanhu kudhara vaibuda pundu turi museri kwenzevewo saka kakawanda kacho munhu akakuona une kakabundika anobva aziva kuti munhu ari HIV positive ndemamwe ma-signs and symptoms ataisangana nawo kudhara HIV saka waiti ukaonekwa uinazvo vanhu vaibva vataura kuti uyu akuenda kurufu kana kuti ari mubhazi zvaitaurika zvimwe zvinhu ndatokangana kuti vaiti chii zvazvakawanda. Imainzwa sei panguva iyoyo? Zvinorwadza kuudzwa chinhu chakadaro unenge wakufunga kuti that means inini pakurarama kwandiri kuita izvozvo ndatomirira kufa plus information about HIV kudhara yanga ichiri shoma saka vanhu vanga vasati vane ruzivo compared to now kuti vanhu izvozvo vane ruzivo.
takatarisa ndazwa mutsanangura muchiti pamakazonotariswawo matoperekedza sekuru apa zvakanzi mukomana ugomboya timbokutarisawo pane zvatiri kuona pamakazotestwa makanga matsvaga mega here kana kuti chakanga chabva kuvabereki? Pandakazonotestwa inini ndakateerera specially zvakataurwa nadr kuBulawayo. Ndakuvataura nezita just because vakandibatsira vainzi Dr Dickson vaishandira kuBulawayo vari murungu. But chavakaidentifya kwandiri chakaita kuti vozotaura izvozvo irash, maskin rash. Ivo sachiremba vanoziva kuti skin rash kana yakadai so something wrong. Anogona kunge ari masymptoms. Saka ndokundiudza ndo maudzira vakandiita. Then ndikatestwa ndikutoona kuti kundiudza kwavakaita ikoko kwakandibatsira. Even though vakandiudza ine diplomatic way but ndakabatsirika nekuti ndikwanise kutestwa nguva ichiripo. Dai ndakanonoka kutestwa iyo yanga yautobudisa masigns zvaigona kuzoshata kwandiri. So zvakandibatsira stereki izvozvo. Saka mumhuri vamwe vanhu vakazombonotestwa here kana kuti panguva yacho iyoyo hapana munhu akanotestwa kumhuri. Kunze kwekuti taakuzivikanwa kuti inini nasekuru wangu tisu tatiri pamushonga netime yacho iyoyo. Plus yes ruzivo rwangu rusati rwavapo vanhu vanga vasingazivi kuti HIV inotapurirana sei chaizvo. Vanhu vaifunga kuti vhinhu ukadya maybe ukadyira mundiro imwe chete nemunhu ari HIV positive unogona kutora HIV. Ukashandisa whether magumbezi kana tauro rokugeza rashandiswa nemunhu ari HIV positive unobva watora chirwere. But hazvisiri izvo. But nekufamba kwenguva vanhu vari kuramba vachidzidza. Ndazwa muchiti baba makanga maakutomboshanda. Makanga musati maakuita here zvemadzimai panguva iyi? No, pane chinhu chandoda kuti ndikukorektei tisati taenda mberi. HIV haiwanikwe nekumadzimai chete. Pane nzira dzakati wandei dzatinogona kuwana nadzo HIV. Unogona kugara kumba wakazobata whether uri mukadzi kana murume but partner yako yombopoya anditi yokugira HIV. Unogona kuwana HIV through kushandisa masharp objects like mapanga kana mareza. Unogona futi kuwana HIV. Saka iwanikwe through kuita madzimai akawanda o kuita varume vakawanda chete. Pane dzimwe nzira dzainogona kuwanikwa. But yes ndinogona kuti mimi inini ndakaita one girlfriend chete but one girlfriend iyo yanga iri HIV positive mandasangana nazo. Azoti ndakaita zvemadzimai akawanda but one year wandaitrust. Anogona kuti ndiye akandipa. Ndopa ndanchida kusvika ipapo. Pamadzimai baba. Bozozoti varume vanenge vachiti aiwa madzimai edu. Madzimai vachiti aiwa ndakapiwa nani nababa. Saka matobuda pachena mukati apa nguva yacho igirlfriend yandanga ndinayo. Makazowana here mukana wokutakura girlfriend iri kuti munotestwa pamwe chete kuti muzive status yake kana kuti akakubudirai pachena sei kuti muzozoti ndo status yanga ari. Yeah. Ipapo panogona kuti netsei just because kana uchikura uchiri mukomana unoita girlfriend mosiyana oita imwe girlfriend mosiyana handina kuzoziva kuti ndeupi chaiyo just because vanhu vandandafambidzana navo vanga vari just about 2 or 3 saka kuti ndizoziva kuti ndeupi manje ipapo just because ndakazotestwa after nguva yakati rebei ndambofambidzana nevanhu vavo. 2006 mazotanga mishonga makushandisa mishonga yenyu. Pane here maprocesses kana maprocedures amakabatsirwa nachiremba kuti munotora mishonga yenyu zvakadai kana kuti sekuona kwatakuta mazuva ano mishonga iri kuita ichi-upgrade. Kare kacho maishandisa sei mishonga yenyu? Mune time here yekuudzwa kunzi kana zvadai unomwa kana nguva dzakwana dzakadai kana kuti pane pekungoti wangonzi unomwa piritsi rako rimwe chete kana kuti zvaifamba sei panguva iyi? Yeah, nyaya ye-HIV treatment kudhara compared to zviri kuitika iko zvino yakatosiyana. Kudhara process yacho yaitora time kuti uzopinzwa pamishonga. Sezvo ndambotaura papa kuti waitwa ma-counseling session ari mana achisiyana waienda unoita counseling session this week wodzokera next week unoita H2 next week H3 then the 4th week unoita H4 wozoongororwa kuti wakukodzera here kupinda pamishonga. But zvaibatsira just because vanhu vaizopinda pamishonga vaibva vaudzwa zvakawanda zvekuti haazotya haazoramba achitya kana kunetsekana kuti why ini ndaita HIV positive. Zvasiyana nezvo zvekuti tiri kuita yatinoti test and treat. Wabatwa HIV positive nhasi hapasina maprocedures ese wakutopinzwa pamishonga. So izvozvo zvakukonzeresa kuti vanhu vadefault mishonga just because vanenge vasina kupiwa dzidziso chaizvo yakasimba. So inini ipapo ndakapiwa dzidziso iyoyo yakandibatsira pane zvakawanda, although pane zvimwe zvinouya mupfungwa time yaunenge wakurwara, especially wakurwara unombofungira zvakawanda kuti asi pane vari kundiroya here kuhama dzangu kana kuti pane vane jealous neni. But
chakakosha ndechekuti uende kuchipatara unoongororwa. Chipatara ndo chakudza chokwadi kuti akusi kuroiwa uko but ndechakati saka ndo zvinhu zvandakasangana nazo but treatment yekudhara ine maproblems ayo yakasangana nayo. Takuya panyaya yemedication yemishonga yacho pane maside effects ataisangana nawo patreatment yekudhara takatanga nayo ndichiri kumaziwana nhasi just because at the moment ndakuhealth or ndakushanda kuhealth. Tine yataiti Stalanef 30. Stalanef 30 yaipiwa vanhu vane weight iri below 30 kgs, then vari over 30 kgs vaipiwa yataiti Stalanef 40, but yanga ine maside effects akati wandei akazokonzeresa kuti izopedzisira yabviswa. Mukatarisa kune vamwe yaidhipa mumiri yaidraina mafats umunhu kubva kumakumbo kunoku ichiunza kunoku waiona munhu akaonda kubva apa zvichidzika but kubva kunoku zvidai munhu akasimba. Mapiritsi aikonzeresa izvozvo. Then kuvarume kune vamwe vaibuda mazamu chaiwo yakaita kunge vakadzi zvaikonzereswa nemishonga izvozvo. So nemastudies ari kuramba achiitwa, takutenda maorganizations ari kuita mastudy like wana UZ vari kuita mastudies akasiyana-siyana nemishonga yakazopedzisira yabviswa kwaiswa iri user friendly izvozvi yakushanda zvakanaka yatiinayo izvozvi ari kushanda zvakanaka mapiritsi iwawo. So munozova kuti chinhu kana chinotanga chisiri perfect but chinoramba perfect achisuka chazoita right chaizvo. Saka ndo zvakaitika pamishonga yakatanga isiri right. Yes yairapa, tikufara kuti isusu takararama muira yema-ARVs even though akakonzeresa maside effects but zviritori nani kuchinjwa body kuchinjwa structure nemishonga uri mpenyu than vakararama mishonga iyo isati yavapo. So ndo dambudziko taisangana nayo panyaya dzemishonga but at the moment mishonga yatiinayo aiwa iri perfect, haina maside effects iwawo, haikwadza, haichinja vanhu miri, haipisa vanhu skin, ari kushanda mune zvakanaka stereo. Panguva indazomutsanangura muchiti makatombofungisa kuti zvichida ndakuroiwa nehama neshamwari nekuda kwokuti mune makushanda ka semukomana makuita tumari mukati zvichida ndakuita sei ndakutanga kuroiwa. Hamuna here nasekuru kumbotaurirana kuti muzukuru ngatimbofambe zvichida zvechipatara izvi varungu vanenge vatadza kuona ngatimbofambe timboenda kana kumasowe timbononzwisisa kuti chingava chii chiri kuitika patiri. Hamuna mbosvika here nguva iyoyo bhozi vazhinji taitonzwa kuti aifainda pang'anga, aifainda kumadzibaba, aifainda kumachechi kuti anonamatirwa asi chiri chirwere chiri pai chiri munyama. Right. Pana sekuru vangu vangu ari munhu anonamata. Havana mbozvitaura izvozvo pati hama ndaiti ndikaenda kwasekuru ndomboenda kune dzimwe hama. Dzimwe hama idzi ndo dzakandikurudzira kana dzaindiudza kuti ungadai wafambira nyaya idzodzo, dai wafambira ende ndakatofamba madhezi ekutanga ndakatofamba after ndaudzwa izvozvo. Time iyo yaunenge wabatwa HIV positive zvinouya mupfungwa dzako zvakawandisa. Unobhilivha zviri kutaurwa nevamwe vanhu but vanhu vatiri kutsaudza. Ndakabhilivhawo zvaitaurwa nevamwe vanhu ndikatofamba mumapostori ndinovhunza kuti ko chingava chii chakuita kuti ndisangane nezvakati especially nyaya dzakafanana naHerbs. Unoona une bhandi one side but usingazivi kuti zvabva nekupi. Ndandisati ndakuziva kuti kune chinhu chinonzi Herbs. Time yacho iyoyo zvakawanda zvazisati zvakuzivikanwa kana maside effects eHIV angasati akunyanyosizivikanwa stereki. Saka ndo zvimwe zvakaita kuti ndizofamba ndichinovhunza kuti chii ende unotonyeberwa. Wasvika ikoko vanhu ava handisi kushora hangu kuti but kune vanonyeba vasingataure chokwadi havagoni kukudza kuti zvawakatestwa zvawakabatwa ndizvo. Vanokudza mastories akawanda nhingi wako ari kuita zvakati zvinozopesera zvakupesanisai futi semhuri. Waudzwa kuti nhingi ndiari kukuroya but isiri nyaya yekuroyiwa, iri nyaya yekuva HIV positive inoda kuenda kuchipatara unoongororwa upiwa mushonga. Imaudzwa kunzi ndiElizabeth ari kukuroya hama yako, makatora dzidziso ipapo yekuchipatara kana kuti yekumasowa? Pekutanga ndakatanga ndichiteerera nyaya dzakadaro ndikatoudzwa hama yangu chaiyo but isina kutaurwa nezita, vangonzi nhingi wako ndiye ari kukonzeresa izvozvo. But pana nhingi wangu maybe vanatete vanga vataura, vanatete vangu vari 3 but havana kutaura ndeupi wacho but suspicion inouya kwandiri, ndakususpecta kuti pamwe ndeuyu but zvisirizvo. Ndati chovhe mbichana ndichiona ndichiramba ndichideteriorata mbichana ndo pandakazotanga kukosheswa zvechipatara ndakudzokera kunodzidziswa kuchipatara but ndanda muno muHarare manje. That was ndakauya muno muHarare end of August 2005. Ndikazotanga mushonga 2006 kuParire Nyatwa hospital. Ndakupiwa dzidziso kuParire Nyatwa ndo pandakazoona kuti zvandaita papaya
ndainyeberwa pai just because ndakatanga kuita slight improvements ndisati ndatomboyo pamushonga through ma counseling session aitwa kuparire nyato ndakazopinda pamushonga hangu ndato improve mbichana. Okay. Mauya kunoku 2006 makatanga kugara nedzimwe hama dzekunoku ere kana makasvika mukatanga kugara mega? No, ndina sekuri vavo. Na sekuri vavo. Taigara tese takauya tikagara tese kukrembono. So ndova ndakakontinua navo ivo vachitorera kupariwo nini vachitorera kuparire nyato. And pandakatanga mishonga ndingati within the first 6 months dzemishonga ndandatoimprove weight yangu yange yatodzokera ndagara ndinayo ndiri HIV negative yange yatodzokera. So ndandasimba ndakutanga kuita mabasa angu chaiwo chaiwo wapi manje? Mabasa like emaoko. Okay. Okay. Maite nguva iyi? Ndiri artist time yacho iyoyo. Okay. Ndiri artist, ndinodrawa, ndinoveza zvinhu zvakasiyana zvivezwa zvakasiyana masculpture. Craft ndinoita. Okay. Ndozvandada kuita time yacho iyoyo. Tozoti kana wakuita mabasa akasiyana makusvita mabasa emaoko madzimai ndo paanoda hanzi madzimai nemari hazvinyanyosiyana. Neexperience yamanga mamboita nemagirlfriends ekumusha muri kuBulawayo akazokusvitsai panhau idzi nezvamakanga makuita mabasa emaoko iko zvino makuHarare madzimai haana kumbokunetsa here panguva iyi? Yeah, time yacho iyoyo pandakauya kuno that was 2006 2005 zvemadzimai pane chinhu chainetsa kuti nditi maybe ndaita musikana kana yanga iri nyaya yelanguage. Time yacho iyoyo ndandichakarerekera kuti ndivere stereki ndandisanda kugona shona zvachose ndakazotanga kudzidzira shona ndamuno. So time yacho iyoyo handakwanisa kuzviita nenyaya yelanguage kuti ndichiaproacha musikana ndomuaproacha sei ndisingagoni shona yacho. And most of the people vemuno havagoni ndevere saka zvainetsa time yacho iyoyo. But ndakazoita hangu musikana later ndakunhonga shona mbichana through mabasa kwandandave kuhealth manje. Ndo pandakazoita musikana anova ndiye mudzimai wangu andina izvozvi. Saka makazokwanisa kupinda mukati ndinzwa makuita zvehealth. Pa 2006 apa pamanga makuita mabasa emaoko ndo pamakazokwanisa kuwana vanhu here vakazokuti aiwa chimboya kuno timboita kana kuti bozozoti kune magroups aya amunopinda muchiita masessions muchiita sei ndoko makanosangana mudzimai here makazopinda sei kuti muzoziva kuti aiwa semunhu mutsvaka muHarare? Yeah, ndo magroups iwawo and mabata chaipo pane yatinoti New Start Center. Yaiita maprograms ayo pana first apa painzi pa New Life. Saka taienda ikoko every Saturday. I think yanga iri 1 PM to 4 PM. Ndo taisangana takawanda tiri HIV positive chidzidzisana vachidedzera vana mazvikokota vanoziva zvakawanda nezve HIV tichidzidza ikoko. Ndo patakasangana ikoko tagadzirirwa maprojects. Vaitigadzira maprojects ekuti mungaita zvakati zvinogona kukupai mari yekuti murarame. Ndo pandakasangana nemudzimai wangu ipapo. Tikatangira ipapo zvikafamba zvese tiri kuNew Start Center ikoko kusvika tazogara tese. Zvanga zvakakurerukirai zvakadii muchisangana nemudzimai uyu mese masangana panzvimbo 1 mese muri mugrupu rimwe chete zvanga zvakakurerukirai zvakadii kuti mutange kutaura nemudzimai uyu? Zvakareruka just because ndandajairana nawo tatajairana kuswera tiri tese every Saturday. So zvakaita kuti even kutanga kutaura naye kusandiremere just because tata used to each other. Tichienda pamudzimai wenyu ndazondeya mudzimai wenyu kozvino wamene vana vatatu havanditi? No, tine 1. Mune 1 ndekutanga ndevekuBulawayo. NdevekuBulawayo? Andei ndanzwa muchiti kuBulawayo makangoita magirlfriends. Mama tota vana here pa 2005 apa? Yeah, pane wandakadanana naye that was kana sikakanzi 97. Tikazoita vana hatina kuzogara tese kwenguva refu. Tikaita vana ari matwins musikana nemukomana ndo vaive kutanga. So ndakazozvara muno muHarare ndiye 1 wandinaye izvozvi. Saka akagamuchira here vana venyu zoti madzimai kazhinji ndofunga 99% emadzimai haakwanise kugamuchira vana vemumwe mudzimai kuti vagare navo zvisinei kuti vana ivavo ndevemurume wavo asi zvinongoremera madzimai kuti vakwanise kuita kuakomodeta vana ivavo. Imimi wenyu mudzimai akavagamuchira sei vana ava kuti atange kugara navo mumba mavo kana kuti kuziva kuti ava ndo vana vemurume wangu?
I think chakakosha ipapo chinhu chekutanga chakakosha kubudirana pachena pamunotanga kudanana. Ndakabuda pachena ndikamuudza kuti ndine vana 2 matwins asi vari kuBulawayo. Mumwe wacho musikana akazoenda kuSouth Africa akambonoshanda kuSouth akadzoka futi but through kuti ndandagara ndazvitaura paakauya musikana muno muHarare hazvina kunetsa takagara tese tikagara naye vachiwirirana futi nemudzimai wandinaye izvozvi. Inyaya iri pekutanga gara wataura chokwadi pane kuti munhu ozoona kuti munhu ane vana later matombogara mese. Ipapa ndifunga kuti zvinobuda musha. Ndifunga muchinzwawo nhoroondo yevamwe magariro avanoita zvichida kune mamwe macouples atotoziva kuti mumwe ari negative mumwe ari positive. Pamunenge muchitaura navo kumagroups ndepi kurudziro yamunovapa? Because toziva kuti kune vamwe zvozvo vakutosvika panyaya yekuti ngatiramba nehedu musha wacho uparara hawo nekuda kwekuti handisi kuziva kuti iwo wakachiwana kupi uyo achiti handisiziva kuti wakachiwana kupi unozondizadza. Ndepi kurudziro yamunenge muchivapa macouples akadai kana muchimbosangana navo kumagroups uko? Mazuva ano hazvichanetsi. Kudhara ndopazvainetsa kuti mwakabatwa ari HIV positive mari negative vanenge vakutorambana just because uyo ari negative anenge akufunga kuti ndichazadzwa chirwere neuyo ari positive. But nedzidziso iri kuramba ichiitwa nema-awareness akuramba achiitwa vanhu vakuramba vachidzidziswa. Mazuva ano tane atinoti pre-exposure prophylaxis PrEP. So PrEP inoshanda pavanhu vari like one ari negative one ari positive. Tinoipa uyu ari HIV negative kuti asabatire utachiwana hweHIV kubva kune partner yake iri HIV positive. So mazuva ano hazvityise. Chakakosha ndechekuti mukawirirana endai munotestwa. Kana matestwa mabatwa mari HIV positive mari negative ari HIV negative zvinodependa kuti mimawirirana but isusu tokurudzira kuti roora naye munotozvara vana venyu uyu ari positive oramba uyu ari negative oramba ari HIV negative kudaro. Pane nzira dzatinokurudzira kuti vaite kana vachida vakuda kubereka. Uyu ari negative achishandisa PrEP yake vanongoramba ari HIV negative kudaro. Zvasiyana nekudhara. Kudhara zvaityisa just because tatisati ane ruzivo pamwe tatisati ane mishonga yacho here inodzivirira but mazuva ano zviripo takudzivirira. But kana isiri nyaya yekuti murida kubereka muda kuzvara kakawanda tokurudzira kuti vanhu ngavashandise protection anova makondomu. Tichida kusvika kwekupendera ndoziva kuti magara pabasa iri maona zvakawanda madzidza zvakawanda munohama neshamwari dzamadzidzisa sofa. Toziva kuti zvigaro zvinowedzera zvinoita zvichikura kwamabva kuma-2000 kusvika izvezvi mane zvigaro zvingani pakati apa? Pandakauya kuno kuHarare ndaitotya kana kumira pamberi pevanhu ndichitaura. Even ikoko kwandakasangana nemudzimai ikoko ndaitotya kana time yayo maintroduction yayo ndaitopedzera kunonoka kuya ndouya maintroductions aiitwa kwakudzidziswa chete. But nekufamba kwenguva ndakaramba ndichigurumwa kusvika ndazosvika pastage yekuti ndandagona kumira pamberi pevanhu ndichitaura. Kusvika ndakazogonawo futi kuzomira pama-elections emaorganization akasiyana siyana ndichitora zvigaro. Tine organization inomirira vanhu vari kurarama neutachiona hweHIV yatinoti ZNNP+. Ndakakwanisa kukwikwizawo ndikaita district chairperson ndikazopedzera ndaakuHarare provincial structure. Then towards kunana 2021 takazofoma organization inonzi Zimbabwe National Network of TB Survivors. Ina yakanangana nevanhu vakamborwara neTB vakarapwa kwapora. Plus tinoziva kuti TB neHIV zvinhu zvinofambidzana. So at the moment I'm the deputy national chairperson weZimbabwe National Network of TB Survivors. So pakushanda ndinoshanda ndiri kuRujeko clinic ndichiita zveTB kudziva ndichiita izvo zveTB neHIV. Saka community yeku-DZ iri kugamuchira sei? Vanondigamuchira kwete dziva rasikwa chete. Sezvo ndataura kuti ndako at national level ndinoshanda pakawanda. Ndinosvika kuMashonaland East, ndinosvika kuBulawayo nebasa iroro ndosvika kwaMutare. Vanhu vakawanda especially vakaafectwa nenyaya idzodzo vanoda kunzwa kumunhu akambosangana nazvo ndokuti vanyatsoteerera tinoti peer support yayo. So vari kuzvigamuchira just because ndinonyatsoexpressa sezvazviri. Vana doctor vana chiremba vaya vanokudza zvinhu zvavakadzidza but havana kuzviexperience. But munhu akazviexperience anokudza sezvazviri. So vari kuzvinzwisisa and tinoona kuti vamwe vanochange behavior through matestimony atinenge tichiita nevamwe vandinawo mastructures
tinoita matestimony even paradio chaiyo tinomboita even paZBC TV tinomboita so tinenge chiedzawo kuti vanhu vachinje behavior tiedze kuderedza dambudziko reHIV tiedze kuderedza dambudziko reTB so tiri kushanda negovernment yeZimbabwe iMinistry of Health and Child Care mugedza kurisana nechirwere cheTB mugedza kurisana nechirwere cheHIV so donzo ndiri kuti zvicharambe zvichispreada toziva kuti kuspreada kwezvirwere zvakafanana izvozvo kunoomesera government yeZimbabwe pakutenga mishonga ndo pamunonzwa papa kuti mishonga yashayikwa kwazodai vanhu vakaramba vachiwedzera vane maproblems akafanana iwawo that means government inomerwa pakuramba ichitenga mishonga yevanhu vakawanda iwawo so tikuedza kurwisana nezvozvo tikuedza kurwisana neyatinoti drug resistant TB just because mishonga yacho inodhura same kuHIV tine yatinoti second line treatment yeHIV yasiyana price yacho nefirst line tinoziva kuti munhu wese akatestwa HIV positive anotangwa nefirst line yatinoti TLD but akaabvisa first line iyoyo ozopedzisira aendeswa kusecond line inodhura and haidhurire vanhu vari kupiwa mishonga kuzvipatara inodhurira hurumende yacho inotenga mishonga iyoyo so ndo mashoko ratinofamba naro kuti vanhu vakwanise kuchinja behavior tisaomesere government zvinozorwadza rimwe gore kwakunzi government yatadza kutenga mishonga toziva kuti vakararama before kusati kwane maARV chii chaiitika inyaya yenguva chete taitaura zvakawanda kuti ndo pataiona yatainzi AIDS stage nevanhu vakawanda izvozvo varotora mishonga HIV pane musiyano pakati peHIV neAIDS so haiti munhu akabatwa unzi ane AIDS but chinenge chine munhu pekutanga HIV icondition ivirus inenge rine munhu then munhu kana anzi aenda paAIDS stage anenge akurwara arara bedridden ende kuzobva kuAIDS stage uchimuka is very rare ndo yataisangana nayo before kusati kwana maARVs nhasi ukanzi government yatadza kutenga maARVs that means vanhu vakudzokera kakustage yayo AIDS yayo so istage yakaoma kune vakararama before 2003 tatanga mishonga zvazvakaoma hama padzai kusemai makanga muchiri kumusha hapana kanga chine ruzivo makazombodzokerere kumusha unoti aiwa ndani ruzivo iko zvinorega ndikutsanangurirei kuti aiwa chirwere ichi hachiwe nekuda kwokuti patina yako yatadza kuita faithful mumba kana kuti chii zvinogona kutoya nenzira dzakasiyana siyana asi honai inini iko zvino zvandava musatye kuenda kuzvipatara makazomboenda here kunopa kurudziro kumusha I think ndabva kumusha especially pandambotaura papa ndanzi zvitori nani wanofira kwakati papa ndakazodzokera ikoko after 2 years ndaba mushonga ndichibva muno muHarare ndingati vakashokwa vachindiona njuya ikoko ndachinja ndadzokera pandandiri before ndisati ndarwara zvakavashamisa kuti zvakambofamba sei mataurira vaita ivo vaiti pamwe zvipatara zvekuHarare zvinorapa kudarika zvekubulawayo pandakaudza chokwadi haisi nyaya yekuti zvipatara zveHarare zvinorapa but icondition yandakasangana nayo yakafanana iyi ende inomanejwa nenzira dzakati ende izvo nanhasi ndoramba ndichidzidzisa mamembers efamily yangu kuti munhu akabatwa HIV positive asireve kuti akufa munhu anogona kurarama makore ake akapiwa naMwari kana wakanzi naMwari uchararama 106 years kana 100 years unodzirarama uri HIV positive as long as uchiita good adherence uchinwa mishonga yako nenguva usingajamba jambe tinoti kudefaulta kuya master chete nyaya iyoyo yeadherence unorarama makore ako akapiwa naMwari kurudziro kuvanhurume tozoti vanhurume nechipatara vakadai havaonani nzira mbiri dzisingaonani tozotoona kuti vanhurume kazhinji ndo vanenge vatone matambudziko eutano zvichida ndo vanenge vachiita gumbo panze vakadziwo zvakare vari kuita gumbo panze asi vanhurume statistically vandoziva unonzi zvechipatara varume vashoma vanoda kuenda kupi kuchipatara kurudziro yaminayo kuvanhurume vasingatode kuona musi wechipatara ndekuti kudii tine challenge ipapo panyaya yevarume ndikada kutarisa zvimwe statistics twakapusa nafanira kuti panotorwa mishonga like even clinic wandoshandira uchaona kuti namba yevanhu vari pamishonga yakawanda ndeyevakadzi varume vashoma varume vane that ati amenoti pride here kana kuti chii havabude zvekumhanya paany program kukaiti kune chakati havabude varume vakadzi vanobuda unatarisa mukadzi anoenda kunotestwa HIV positive yatinoti voluntary testing and counseling achifamba ari right achakasimba saka kurapika kwemunhu akadaro
kunokurumidza murume kuti azoenda kunotestwa vakawanda vacho hunge amubhara akurwara asi nharo dziya zapera ndopanozoenda kunotestwa but fair achiuya achifamba they are very few so idambudziko iroro zvakafanira kuti mazuwano munhu achinonyoresa mimba mukadzi takutesta by force unatanga testwa chatikuedza kuita baba kuedza kudzivirira mwana kuti asabatire utachiona HIV kuna mai so tikatesta mukadzi tikambata HIV positive anonzi ngauye nepartner yake itestwewo avauyi varume vandoramba anototaudza mukadzi kuti wewe ndiwe watestwa HIV positive ina ndisi positive saka ndiwe unayo saka totanga mukadzi atizoenda kunomudhonza murume kumba totanga mukadzi pama-ARVs tichiitira kudzivirira mwana murume wewe anozouya akurwara ndo time anozouya so kurudzira ndinoda kupa varume especially ngatikoshesei utano hwedu toenda kunoongororwa zvirwere noti HIV chete zvirwere zvakasiyana tichiri kufamba tine yatinoti prostate cancer prostate cancer inoda kumanifesta munhu akuma-40s ikoko but munhu anenge achabata achiri mudiki ngatiendei kunoongororwa zvirwere zvakafanira izvozvo pazvipatara zvakawanda zvinoongorora zvinoita zveHIV kwakuongororwa prostate cancer ende kakawanda acho inoongororwa pachena so ngatikurumidzei kunoongororwa ngatikurumedzei like maprograms kana achitaurwa ende tinonzwa kuti maprograms iwo akamira sei tochinja behavior like behavior change kuvarume especially ndo painofanira kukosheswa stereki vakawanda varume mostly vanenge vachiti tinenge tiri kumabasa tinenge tiri kwakati but mazuva ano maprograms atiri kuedza kutargeta varume tinovaendera ikoko kana kuri kubhawa tomboti 5 minutes tichitaura nyaya dzedu toziva kuti hatimboshaya 1 or 2 wanzwisisa tiri kuedzawo kutargeta varume especially kuti vachinje behavior vaya tinoti seeking like ndingati behavior change mostly kwarume ndo vatiri kutargeta vakadzi havanetsi havo stereki aiwa tinotenda ndofunga toda kutenda kuma-organizations zvakare ndofunga kuna na-AHF vari kuita mabasa akanaka ndofunga tikuona kana kuGlenview area 8 kokaiswa wellness center asi varume vacho kuti vaende ikoko kutobatirana pachine nyaya varume but ticharamba chitraya kusika zvanaka ticharamba chitraya I think zvimwe zvacho tikagona kuvabata vachiri vadiki vachiri vakomana vachiri vadiki ndo zvimwe zvacho zvatiri kuita futi vakure vachiziva kuti vanofanira kurarama upenyu hwakadai kwete kuzovabata vakura vakabata vakura vanonetsa kuzouya but tichiruedza kubabata vachiri vadiki aiwa tinotenda baba Sibanda ndizekana mune mashoko ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe iri kukona imuzora nhasi nyaya yangu ndiyoyo kana tasangana nehama yatestwa HIV positive ngatisasemei vanhu vakadaro asi vanoda support munhu ngamupa support anokurumidza kupora but mungatanga kumusema akafungisisa stereki munoramba muchimba mishonga inozopedzisira kuti anga isiri kushanda just because tine yatinoti stress iya inokonzeresa kuti mapirisi munhu achinwa mushonga but munhu anonoke kurecover just because anenge achiwanza pfungwa kuwanza pfungwa papaya unongo wakuzikanganisira ndo zvimwe zvinokwidza yatinoti viral load handina kuzotaura ndozve viral load but munhu ari HIV positive anotestwa inonzi viral load nechida kuona kuti utachiwana hweHIV hwakawanda sei musystem make saka the more viral load yainokwira the more munhu utano hwake hunodzikira so stress ndeimwe yenzira dzinokwidza viral load munhu anenge akunyanya kufungisisa stereki so ngatiedzei kusapota vanhu tovatrita sevanhu sematritiro atagara chivaita vari HIV negative HIV haitapurirane nezvinhu zvandataura zviya but ine nzira dzainotapurirana zvakafanira bonde risina kudzivirira nemunhu ari HIV positive nemasharp objects kana kuti kubva kuna mai kuenda kumwana pakuzvarwa akazitakura pakuzvara kana pakuyamwisa ndo nzira dzekuti mai vanogona kupa mwana HIV so ngatisatya kuchengeta vanhu ivavo tinovachengeta mune zvakanaka hapana kutapurirana kunoitika ipapo ivowo ngavanwe mishonga yavo nenguva mishonga yatiri kupiwa izvozvo inoshanda for 24 hours mumwiri memunhu after 24 hours mishonga unenge usisipo zvichireva kuti munhu akanwa mishonga yake na8 nhasi anofanira kunwa futi na8 mangwana saka ndikuudzira kuti ngavasete maalamu haufaniri kuti hamba kana 5 minutes kana 10 minutes just because time inopera mishonga virus rakutosimuka so ngavashandise maalamu ikangorira munhu akunwa mishonga yake mukadaro chete
munokunda panyaya dze-HIV and AIDS ende dambudziko iroro re-HIV ne-AIDS tinoripedza. Vunga komana emazuva ano tichipendera varombo vati totesta nemaziso iye akadai uyu kuti anacho here tingati ungakwanise kuona here kuti this one is HIV positive, this one is HIV negative. Vari kutesta nemaziso vasikana vacho nevakomana vacho vemazuva ano. Ndo pari kukuwarira vanhu vakawanda ipo pai, just because HIV haungakwanisi kuiona nemaziso. And mostly mazuva ano tine vana vari kuzvarwa vari HIV positive. Vana ivavo vakawanda vacho vatokuma 27, 28, 30 years. And ukamuona achifamba parodi apa unoramba. Anenge atori fresh, atori right. Haungakwanisi kutesta munhu nemaziso. But mishini ndio unogona kutesta munhu otaura kuti munhu ari HIV positive kana kuti negative. Nevamwe vana vanorarama kusvika pa 20 years asingatomboziva iye kuti ari HIV positive. So hatikwanisi kuongorora munhu nemaziso, tinoongorora munhu mushini. So ndo zvandakurudzira vechidiki especially. Toziva kuti vechidiki ava unofunga kuti uri gamba nekuita vasikana 4 kana 5 kana 6, but hausi ugamba, unenge uchizikuwadza wega. Just because pa 6 papa pamwe kune 2 vane maboyfriends mamo, so munogona ipapo kutochinjana HIV muri mese ipapo. Ndo kuspread kwainoita. So ende kana wasangana nemusikana wako chinhu chekutanga enda munoongororo. Ndo chinhu chekutanga. Ndo kurudzira ndingade kuapa. Manje vanobvuma here first day kuti handi tinoongororwa. Wakati uzoti pangade nguva yakareba sei kuti ndizoti mumwe wangu handi tinoongororwa kana kuti. Zvino zvada here first day totongoti handi tinoongororwa. I think munogona kufambidzana, muchifambidzana, but pane nguva vakomana vanoziva, pane nguva yekuti iwewe uri kufambidzana nemusikana wako but you feel kuti izvozvo ndakufanira kusangana naye pabonde. Ndo time iyo yakakosha iyo kuti tangai maongororo. HIV haiwanikwa pakukisana, but time yamunofunga izvozvo takuenda pabonde manje enda munoongororwa, just because ndo pamunokuwarira ipo pai. So kune vamwe vanoti hanzi excitement iya yatinosangana nayo kana takusvika pastage iyoyo inozokupesera yakutuma kuti uzopesera warara nemunhu musina kumbonoongororwa, musina futi kudzivirira. Kune vanozviita vachitemba kuti tichanowana PrEP. Ani ndambotaura nezvePrEP. Pane imwe inonzi PrEP, post exposure prophylaxis. Inopiwa munhu kana asangana nazvo. Whether condom raputika, warepwa, ndo vanopiwa PrEP. Mwana ozviita achitemba kuti ndichanopiwa PrEP, but PrEP haiwanikwe zvokumhanya, especially panyaya iyo yekuti wasangana nemukomana wako musina kudzivirira uchitemba kuti tinonokupa PrEP. Haipiwe. Mostly inokoshesa vanhu ivavo vanenge vabata chibhara, ndo vananyanyopiwa. Morning after hauraye, mostly haazokwanisa kuuraya new infection ye-HIV. So kugara tazvidzivirira kwakatokosha. Tisatume ne-excitement, toziva kuti excitement iya inotuma vakawanda. Pesera unozoregreta wabva mazviri. Aiwa, tinotenda Baba Sibanda nedzidziso yakanaka. Uye zvakare neuchapupu wakanaka kuti aiwa ini ndakangapindawo mazviri ndosaka ndakukwanisa kuudzawo vamwe pachena ndisingachavanza, because totozoti vamwe vanotovanza kuti aiwa kana munotozongosangana kukiu pakunotora mushonga zvida munogona kuzosangana pachipatara. Mumwe anati ndauzotestwa hangu malaria kana ndauzotestwa hangu chakati, asi iko zvino mabuda pachena mukati aiwa zvinhu zvakanaka kuti tidzidziso vechidiki, tidzidziso vamwe zvichida dzimwe dzimba dzakuda kutoparira, mumwe ari negative mumwe ari positive, asi vati vanhu ivavo vanokwanisa kutogarisana zvakanaka, upenyu hwavo uchienda kumberi. Tinokutendai nenguva yamati pamusara nhasi. Ndatendawo ndakwanisa kusheyawo zvimwe zvinogona kubatsira nyika yedu yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda. Ndofunga mazvinzwira muri eZimbabwe vandakagara nawo pano neBaba Stanley Sibanda vachitsanangura kupinda kana kuti matangiro avakazoita kuziva kuti iko zvino vakurarama neutachiona hweHIV. Ndofunga manzwa dzidziso yavanga vachipa vechidiki, dzidziso yavanga vachipa kumhuri kuti aiwa kana hama ichinge yawirwa nedambudziko rekuti iko zvino akurarama neutachiona hweHIV, handiko kuguma kweupenyu, haniyo nguva zvakare yekumusiya kana kumupa stress kuchiti aiwa kutofa kana kuti hauchisina kurarama kwauchaita, nekuda kwokuti chirwere kana kuti utachiona unenge wapinda munhu, asi akawana support yekubva kumafamily members, akawana support yekubva kucommunity, upenyu hwake hunotoendera mberi. Hanzi kana Mwari akatara kuti uchafa 100 years
unogona kutodzirarama uchirarama neutachiwana hweHIV. Kune vari kuona chirongwa ichochi kana kuti kune vari kunzwawo nyaya yaBaba Stanley, ndofunga manzwa matangira zvakaita kuzosvika iko zvino vane zvigaro zvavasarudzwa nemaorganizations akasiyana-siyana kuti vabatsirewo vamwe vari kurarama neutachiwana hweHIV. Unogona kutoona partner yako sezvavakaitawo kuti iko zvino vatione mudzimai wavo vakatoitawo vana nemudzimai iyeye vese vari negative. Unogona kutoita partner yako iri positive iwe uri negative, asi mutozoita mwana wenyu asingararame neutachiwana hweHIV. Tiri pano paZim News Beat TV tichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.